Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZEMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Moroi ruzhinji oye. Nhasi tadzoka muchikamu chechipiri munotondera payaka tichikupai sekuru gusvi vari kuvhileji rekwa Rusambo. Pavhileji apo paimboonekwa mombe dzichirima dzega. Sabhuku vepo vaitaura kuti inini zvina zvikundimirira zvakanaka, toda vana sekuru vambotibatsira nekuti zhizha rino tione tichiripfuura. Naizvozvoka takakupai sekuru gusvi vachibatsira mhuri iyoyi. Asi kapaya takasiya nhau yedu isina kupera nekuda kwekuti yanga yanyanya kurebesa. Naizvozvo nhasi tiri kuendera mberi. Munotondera zvakare kuti vakapedzisira vachishedzera kuti Chamisa ndiani. Tiri kutangira pana Chamisa ka tichienderera mberi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Esenguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Pamadaidziva tasvika changamire wangu kuti mudurize zviri muhana memunhu manduwe. Ii munoziva zviri kumhepo, ii munoziva zviri pasi pomvura changamire, zviri seri kwoguyo changamire wangu, zviri pasi pomvura mhuka huru, zviri pasi pogumbiriri changamire. Zvinova pano vana venyu manduwe vari kunanya dendeyo. Seberai chipfupi changamire mutareno vana venyu manduwe. Seberai chipfupi changamire mutareno apwere. Shanyamba daidziva changamire kuri banoziva kwakundoziva kujasadza nokurara mhuka huru. Zvino vosi mukoboya mutareno apwere changamire wangu. Reke manja manduwe. Makadi wabereki. Aiwa sunungukai zvenyu. Sunungukai. Ndikutoda vanhu vakasununguka. Pasina kusununguka handiwadi. Mumisha umu wamwe wari kunangana huroi nokuda kwekunyangara. Saka ukaramba wakanyangara unogona kuita munyama. Ndati makadiko abeki. Ndo zvinobatsira izvozvo izvi. Ukasekererawo unopotsiwa. Ndawa zvandichaita ndadaidziwa pamhuri ino. Asi ndadaidziwa pamhuri ino hazvina kureva kuti ichaperera pamhuri ino. Pano mumwe anodabudziko hombe rinodarika ri pamhuri ipi nai. Saka kana hana yako yakasekerera zvichakurukura newe. Kana hana yako yakasindimara zvichakurukura futi newe. Saka hapana. Ndinotenda ndinoti sekuru gusvi.
kana kuti gona muroi. Ndakatanga basa irori 1998 ndiri kugokwe pane Mbudziya kukopa Queen. Ndo kwandakayambira. Kubva ipapo ndirimo kuno kundakasvika kunonzi kunyamatikiti ndakakushanda kwese ikokwiyo. Ndinokuziva. Saka ndinotenda nevanhu vari pano, ndichatenda neruzhinji uri pano, ndichatenda wauya kunozwa nyaya iri pano ndewe mhuriyo pano. Handisi kutomboziva kuti mhuri yacho ndewe kwani. Ndangodaidzwa kusvika ndasvika pano. Izuva rakanaka kuti tisangane nekuti ndinowandiwa nokokuenda. Vazhinji vanogona kutadza kundiona nezvikonzero zvekuti ndinenge ndichidiwawo makasiyana siyana. Vane mudumbu vanondida, hazvirevo kuti vanozvikwambo chete ndiwo vanondida. Saka ndinozopesana nevanhu vakawanda ndotadza kubatana nawo. Saka nguva yeino yandava inoi ndakukumbira vachambodziimbiwa imbi jana kana vanhu vaimba chero chiimbo chamunongoziva. Chingava chiri chechitendero, chingava chisiri chechitendero. Moimba henyu ndodzoka kwamuri. Kana ndichinge ndauya kwamuri ndakuda kunyarara nokuti ndicharowa. Handisi kuzomira. Kunyangwe dambudziko riri kumba ndicharirowa. Ndichadudzira nemazita nemutupo. Ndinenge ndiri panze handipinde mumba. Munonzwira? Saka ndinenge ndiripo apo pacheyapo ndichitaura nemi. Saka kana ndakutaura nemi ndinenge ndakurowa. Kunyangwe wasipo ane hama inenge isipo yabatiwa dambudziko yekurwara kwemwana, yabatiwa dambudziko yekufa kwemwana. Simuka uye uzvinzwira unozongowaudza nokuti ndikapedza ndinenge ndakwira. Ndakamiriwa kwakawanda, ndakamiriwa kuinyanga. Kumba kune vanhu vandimirira zvakare. Ndatenda hangu wabereki. Famba. Uya. Mira ipa. Wakadi wabarumi. Zipo magadi sekuru. Ndinofara watenzi wakadi upenyu. Wanashura hiyo hapo. Anashura hapo. Chamisa hapo. Sarunja hiyo chai hapo. Akipande mzungu kwa maana ndio aliko. Au yetimuone. Papa! Come on. Joni wakali ndiye akanga anonyaya dzese ndokurukura nani hapo. Uzuri wacho. Bana ni wana wacho wali kupi? Wako kushandira kushuru. Alright, ngomira cha kudaidza isodana nyaya kwa siku. Okay. Mutengali matomo simtemalinga.
Ndiwe Thomas Mtemalinga wacho. Baba wakapara. Baba upenyu wenyu uri kuramba imi. Hapana chinobuda pano zvamuri kuita zvese. Ndaikumbira kuzokuonai. Imboenda yenyu Tony. Pana sabhuku andikudaitiwa pana basa asi sabhuku village nei. Ari kuti sabhuku machinga. Waribere sabhuku utaona zvawo. Iye sabhuku akambowanikwa ari kumakuwa. Magani varume. Magani kuatenzi. Dimi ani. Unonzi heavy. Sabhuku machinga wali ku. Ari kumsawaenda kumsangano. Ndiani wenyu? Mwana. Mwana wenyu? Mwana mkoma. Mwana womukoma? Nyaya ndapanda pano waizwa. Ndainzwa. Unaiziwa? Teiziwa. Wakatomboendesiwa kwa mambo? Wachinzwa wani kwa ari kumakuwa? Inde. Saka wakazotipa nyaya yoni? Asi kuziwa kuti zvakafamba sei ikoko. Muzoye mchindiona uraite dai munogara pasi. Yakadzama. Kamba muraparadzai! Munhu iyeye wandiri kudaidzana zvake akabva kufirwa nemwana. Vhurira munhu apinde, vhurira munhu apinde uyu. Nai baba. Kamba muraparadzai wandiri kutaura nezvake ndiye. Baba mkuru. Ndiwe baba mkuru wako? Wakabva kufirwa nemwana? Asi pano nhau iri kundinetsa kahomba rume yekuti iye pachezva anoti baba traine sitani. Baba mnini munoparadzai. Vanopenga? Waparadzai watano? Asi apa tizokumba kakaikwera anoda kugombo. Rapane nyaya. Handikone kuitaura, handikone kuitaura ndinenge rakuwa iye wacho apa. Asina kandine shoko rokufa kwemwana uyu. Enda hako pazvidoni. Iri pasi musalabani! Waripo here apo? Akanga kuti kumbutenzi munhu iyeyo. Waripo here kana mwana wawo kana mudzimai? Hapana aripo. Hanzi hapana mumiriri sekuru. Zvakanaka kubva kufa kwakaita munhu iyeyo vana vacho vari kutambura zvakanyanya. Vana vari kutambudzika zvakanyanya. Anoti Joy ndiani? Joy yacho anoita zvokudonha. Anoti Enita ndiani? Enita akaenda kuchechi anobata dhimoni risingatauri. Anoti Raisi ndiani? Panadzi Wadri ndiani? Ko Brighton ndiani? Wana wesawa hapana chiri kuoneka. Ndine nyaya nawo wana vacho vese dai vanga varipo ndapedza nyaya. Waziisei kuti chapfuta mutoko, chatauhwa uku. Chatsva uku. Kaini maki! Ale andati yakaenda tisakina. Sakina wacho kana kuroliwa kuri kutonetsa. Yara ikawanze ne wachipamba zvito akaseku. Makani homba lume. Kaini
wacho ndiani? Mwana wangu. Mwana wako? Ane mukadzi akambopenga ndiani? Munina wa Kaini, mwana wangu. Mununa wa Kaini wacho? Mwana wangu Zekai. Muroora? Mune muroora akambopenga? Solo tindiani. Ndi baba. Ndi baba wako yoyo. Hongo. Wakafa. Wakambo tsoye renya inotawa. Wakambo tsoye nebatsoka ndere wa. Wakambo tsoye ndowa kunoona kuti sekuru baba lako. Wana misonga kenge wakabata. Ndinaruzivo nazo. Kosimo zvaso azvibvumirei. Wazono kuti ndozva baba wako zvakutaurwa manje. Zokupenga korora wabvuma. Zvana Kaini wabvuma. Zosigara Soroti wabvuma. Tandosvika apa pawati kwe. Ndeni singazivi ese ko. Handizvizivi. Ndanditoriwo mudiki kubva pakafa sekuru hapana chandakambozi. Yeye kutanga bazokanga ari kuramba ari kupanda shoko rakanaka zvikadzitaura hey zvakanaka daro. Kaini wacho atari kupiwe. Ndisuzive kuti panapa aripo here hana kuuya. Akambobata mukadzi nochikomba ndiani? Ndiyeyo. Ndiye Kaini wacho. Ikandopedza ibaba ikapedza iwo ndakuchitaura kuti nhengo yakambodana mukadzi wanhengi ndozvo ndakudakika. Chapatikaridza! Aripo here? Hana mnanomirira. Dai vari padhuze mbama vanoshavere kumwa mishonga. Anozvikiri kuti ndiani? Pane muzukuru ari kuuya sekuru. Iyeyu ndoda riri kupedzisira kutsanangura huro hwangu hunenge hwaita mambara ndaita dambudziko repahuro. Makadiwa marume? Anozvikiri kuti ndiani wako iwe? Sekuru. Ndi sekuru wako? Ko ndataura kuti akamwa mushonga uyu ndiani wako? Ndi mama wangu. Ndi mama wako? Ko sekuru wacho ari kupi? Sara kumbi. Ndekupi? Kumusoro. Katakura. Saka dada ndiri kutobata kumusoro. Kosvika kugomo uko. Kosvika uko. Iyo zvendauda kurowa kupinda mukasenzi. Anonzi Shepherd ndiani wako iwe? Sekuru. Mukadzi wake ari kupi? Ariko kumba kwacho. Ko ana mukadzi akamwa mushonga ndiani? Iya hanzvadzi yacho yaShepherd. Yakamwa mushonga? Ko anonzi Brighton ndiani? Sekuru. Wari kupi? Ausatakuripo. Sylvia ndiani? Ndi mama wangu. Ruth ndiani? Ndi mama. Shepherd ndiani? Sekuru. Saka wesawa madzisekuru aka hapo. Hawapo. Wari kupi? Sekuru ariko kumba kukatakura. Shepherd. Saka nyaya dziwe dzakubata ukatakura. Uchipa muriwo chomutukutu kumavhere. Vatsokari pano! Vatsokari pano! Variritsitaura! Izviriti pano! Noise. Wamwe wangadzwa wakafungidzira kuti ndataura zvinyadzi. Ririko bhuku racho rinoti chifere. Mungazotaura kuti ndataura zvinyadzi. Ririko. Ndinoyaziva mabhuku iwayo kosvika kumafigu.
ndikautona sekuru wako wauye toni. Ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi. Asi hatisati tapedza navo sekuru gusvi, tangoda kuti vapedzese matare. Tiri kudzoka zvakare tichikupai part 3 yebasa ravakashanda sekuru gusvi. Apa papart 3 manje pane ma1. Sekuru gusvi vaipa vanhu airtime. Kana chiti kupa airtime handisi kuti vakatenga airtime ka vakatanga kugovera vanhu. Aiwa, vaingoshedzera namba dzichibva mumusoro wavo, vanhu vachijusa mafoni, vanhu vachifona. Handizivi kuti Econet kana kuti net 1 havana kuita loss here. Izvozvo handizozive. Rakuzita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei muchikamu chinotevera tichikupai sekuru gusvi vachipedzesa matare. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.